Saka January uno yasekuteka airtime inodyiwa zvekuti tu. Time yacho kurikavha mari kuba kuita mari kavhara December. Because chokwadi chiwandudza iti 1 gig randaisa rongonzi 2 minutes dziratopera. Shakaoma. Alright guys, sorry guys, mondiregererawo guys, takatoisa data because handisi mumba ndaisa data. Saka data indaisa 1 gig guys rangopera pasina kana 5 minutes ndiuzewo. Rangoti the data has been depleted. Pasina kana 5 minutes naimi. Ndinochinja phone. Ndabhoyi kana singaiti ndito delete. Ndabhoyi kana singaiti ngodyirwa data mahara. Yesi mabasa jeki. Thank you Modiba Manuel, thank you. Are you married Manuel? Ndoda kupa kamuning'ina wangu ari panapa. Urore zvako. She are covered, are right? WhatsApp kwangu guys, WhatsApp kwangu Matilda, WhatsApp kwangu. Ndifuta ngonifonera kana ndapa live. Take up. Sorry guys. Ameno zvaitika data rangodliwa just like that. Data rangodliwa data saka ndatotanga neimwe phone. Right. So guys, takutotanga panapa tina Mary panapa handitika. Chingotegai vamwe handitika ndimobva mangodedza mwe vanga vashayikwa tiripi handitika. So thank you Tawanda Katsande, thank you. Saka guys, tadzoka back panapa tina Mary panapa. Mary who's going to share with us story yake. Mazimba guys, mazimba vanotengesa zvavo muviri vari muno. Ibasa nditi vari muno South Africa muno handitika. Saka toda kuti ashare nesu and then vozobatsira mwana wanesuro uya nekumuudzawo ma-challenges avanosangana nawo because vati garei kudarika ndaita call. Sorry guys, ndaita call. Right. Saka ngatitange hedu titange Mary tudzako Mary kuti zvakatanga wototanga pakutanga. Sorry. Yes Lucinda, compliments. Inini ndiri munhu ane 26 years ndiri kutina 27 so 7 February. Kubva ndichikura inini baba wangu aisevenza pakambani kuZimbabwe. Amai vangu asingaende kubasa but kuchikoro ndakasvikira grade 3. Saka ameno nyaya dzepolitics dzaizongoitikawo mukuraramawo kwababa vangu kubva vanzi basa pakambani pavaishanda raita sei rapera. Saka pakutama kwatakaita chinotsvaga kugara baba vangu vakabva vaita accident nechine mota yaifamba nayo vachikoka musana neruoko. Vatangonawo pamwe panhuwo patakangonziwo tigarewo. Vatagara but takazosara isusu vana. Amai vangu vakuchengeta baba kuclinic vangu vasikokumba. Hanzvadzi yangu inini first born amai vangu anga achishanda paTsanganda achidzidza achishanda. Saka ndaisingachakwanisi kuenda futi kuchikoro kuya. Ndini ndaiona kuti vana vandaisirwa ava vadyei varara zvakanaka here. Saka ndaimuka makuseni ndoenda pagrowth point ndichitsvaga mari chekuchera mvura nekusukira vanhu maplates newashing vachindipawo mari kuti ndikwanise kuchengeta vanin'ina vangu. Ungone makore manganapi? I think ndaiva ne11 years. Alright. Ndaiva ne11 years ipapo. Vatagara baba kubva vapora kubva vadzoka kubva vachizotsvaga pekugara because apa pataigara apa taingobatsirwawo kwanga hakusi kuti tatatowana pekugara. Saka pavakadzoka kubva clinic kubva vatsvaga pekugara kubva vapawana. Thomas kana uchida unozondibata kuinbox. Thomas nondibata kuinbox kana uchida zvokurora zvishuwa ndibate kuseri. But kuchikoro ndanga ndisingachatoendi ipapo. Grade 3. Grade 3 ndakatosvikira grade 3 ndasingachatoenda chikoro because vabereki vangu mari yanga ikuita sei yanga yakunetsa kuwana. Baba vangu vanga vatokuwara vanga vatovachirema. Saka 2000 madhezi akanetsa nguva yekwachiyadzwe ndakabva ndanzi natete vangu handei tonoita sei tonotengesa sadza kupi kwachiyadzwa.
vavatotsvaga mbudzi yavo vavatohodha zvilaudza nezvavo zvekumozambiki nefodya saka taibika sadza nekutengesa fodya nedoro saka takazoti garegarei zvinhu zvataitengesa zvanga zvapera kwashadzwa kwebva tati toita sei tete zvinhu zvapera tete kubva wati ngatiende kumunda kuri kuchera vamwe tonoona kuti tokwanisa kuchera here kubva tatoenda wanga wane makore mangana munda ndaichikungori I think 2008 vatatonochera paya saka pakabva pauya mabhiza nembwa kwashedzwa vatatonzi pane mabhiza zvaita sei zvauya tabuda tamhanya paya tatiza ndakuda kuti ndibude pafire guards imbwa kubva yanditevera kubva dai muruma lucky panga paine mupurisa padhuze akabva ona kuti ichi mwana mudiki regai nditi imbwa isa murume kabata imbwa yeya kubva ndatobuda paya fire guards 2009 vanaona zvekugara kuzimbabwe zvanetsa kubva kwaitawo sekuru vangu vanjodzi amai vangu ngati sekuru ndikumbira kuenda nemi kupi kusouth ndavanotsvaga basa sekuru vabva no problem sekuru kubva wanditora bva vauya neni South Africa but basa randakawana ndakawana basa remutavheni that is last year 2009 wakambouya kadzokera alright 2009 kubva ndawana basa remutavheni kubva ndashanda mutavheni but ndangoshanda masikati bosi vari kubasa vadzoka kubasa manheru ndo vanenge vakuzvitengeserawo vega ini ndaenda kumba ndichiita basa rekumba saka inini ndaiita ndichitora mari ndaisingatorwe stock vaingoti mwana mudiki saka ndaitora mari yangu ndichipa sekuru vangu ndichitora mari yangu ndichipa sekuru vangu ndakauya neimwe naomwe amainini ndaivati amainini but nekuti senemo yangu yafanana nemama wangu vanangovaudza kuti amainini kubasa kwandoshandelini handitorwe stock chichi ndotora mari chichi mainini wangu vabva vaudza bosi wangu zvikanzi basa rapera basa rapera wokutora ezini kuba alright kuba vananzi basa rapera basa rapera so ukatengesana mainini wako wakugwadziwa jeras okay basa rapera arindoita sebva ndadzokera kwasekuru vangu vanga nevakadzi 2 kumba kuzimbabwe kuno kuva ine 1 ane nhungu saka sekuru vangu vakakungowanzawanza magemu apo mukadzi ane nhungu vachabhadharire hendi chichi but ndichiri kubasa kwandaishanda baba mwana wangu inini vaimbouya vachiita sevachindipfimba ndichivaramba vachindipfimba chiramba but basa parakazopera ndagara kumba kwasekuru vangu pakabva paimwe murume zvikanzi ndanzwa kuti uri kuda basa ndikati basa ndikurida zvikanziwo alright ndokupa 700 pamwedzi asi inini zvakangondinetsa kuti natana ndipa 700 vanhu vanoshanda matakshop varipiwa 500 ndikati achiwo alright basa ndikuda pandatotaura nagogo vangu vaya zvikanzi alright musikuruenda kubasa ndichisvika kumba kuya ndakagara kudzadza tokuma5 pandagara kubva anga ari muprofita bva pauya mwana wanga achida kushandirwa vakadzi 2 bva vatoshandirwa vakadzi vakubva vaenda ndikadza kuma6 ndikachandemo ndiradza kuti zvikanzi tangu wabika sadza tikuita sei tapedza 20 pamurume yacho ndatobika sadza inini vatotopakura bhatadya kwakuma7 ndikati ndane hope ndichikumbira munondisiya kupi kushopu zvikanzi kushopu kure kuti tiende this time akuchaiti saka chiwaridza hako pasuite sei urare ndikati akufambike anza kufambike ndaitora neblanketi rangu ndatora blanketi riye bva ndawaridza pasi zvikanzi ausawaridze rara pamubhedha unofuga blanketi rako ndikati aiwa daurara pasi zvikanzi aiwa rara hako pamubhedha bva ndotora blanketi rangu bva ndazvimonerera zvekuti hapana kana paipinda mweya ndatobatwa nehope ndarara ndatanga kunzwa kubva ndibata ndikati mukundibatire chii kubva ndisiya ndarara bva ndibata futi ngati mukundibatire zvikanzi ndoba wemwana wako wakasaba wemwana ndoumwewo ucho alright zvikanzi unoti uri kundibatire chii uri mukadzi wangu ndaitonyara kudza kuti ndokuda inini ndokuda ndina kana shopu yandinayo handina ndobva murume atitanga kundibata ndovatanga kundibata ndakambozama kumuruma apa ndaindiri kumaperiod apo ndakambozama kumuruva achindirova ndichimuruma achindirova zvipandapera simba ndakadedza hapana kana kabuda ndokusvika pandatongoti regai musiya aite sei aite zvaari kuda bvarara neni murume uri kuperiod udaro ropa kubva razara mablanketi pasi maketeni kubva ndapedza robva ndachinja hembe dzangu dzandakapfeka zvikanzi sorry ndokuda chichi ndikati munambobvira mandudza tinondida saka mazondirei pasei tinobvira mandudza tinondida kuti ndienda kupolisi
chirungu handigoni kuti ndiite sei. Kubva ndafona bheki kuna sekuru wangu. Sekuru wangu kubva ndati ndokumbirawo kana muri busy pamari yandakakubatisa iye mutumire munhu auye anditore ndiri pakati zvofamba aona sekuru alright ndikutumira munhu zveshuwa vakatuma munhu. Ndakabva kwanda ndiri netsoka ndichimhanya kusvika ndasangana naye mutaundi. Pandasangana nemunhu uyauya pandainhuwaruka iye makuseni murume akasiyandikira ndiwo makuseni vaandisiya panze. Ndakangobuda ndisina chenaina twembe dzangu ndakasiya kuba kwake zvese zvazvakasviba. Saka akabva anditi makuseni mukachiwa chamabhlanketi ndati handikwanisi kuwa chamabhlanketi handisi ndazvikonzeresa ndiye vatora banga kubva acheka panga paine ropa paketeni rake zvikanzi uchazviona ndikati alright no problem. Ndichidzokera kumba kwasekuru kuya ndichisvika handatora madhesi ndakabva ndatanga kurwara. Baba vemwana wangu vaindipimba bva vaya kwasekuru wangu zvikanzi nanzwa kuti urwara ndikati zvikanzi zvakafamba sesi kubva ndamutsanangurira zvikanzi alright hande ndikuperekedze kuchikliniki. Vandenda kliniki vandanotestwa bhumbo zvikanzi handina chirwere vandanzi handina. Kanzi alright ndadzokera kwasekuru wangu. Sekuru wangu vachatenge chikafu vachabhadhari rent. Vandati kuna sekuru ndokumbirawo pamari yandakakuchengetesa ione handiswinzwa mushe ndiende kumba mundipiwo mari yebhasikeni. Zvikanzi hapana mari yandiri kukupa kuchengeta kwandakakuita ikoko nekuudza kuno zvakaenderana. Ndisekuru wangu. Sekuru wangu vari kundidarira. Saka ndoita sei ndokuzobva kwandakaita chinogara nababa vemwana wangu but kwetoti ndaivada situation ndokakutuma ndonogara nawo. Ndobva ndamitiswa nhumbu ine 1 month ndikandokumbira kuenda kumba nababa vemwana wangu zvikanzi uende kumba. Ukaenda kumba nhumbu ichine 1 month unoita sei unoibvisa. Yaane 5 months ndikandokumbira kuenda kumba vandapiwa mari yebhazi pandaenda. Akatuma mama wangu akanditi une nhumbu kaiwe ndikati mamaji. Zvikanzi une nhumbu ndikati ndine nhumbu. Ndo yane ipo pangene 5 months yane 7 bai mwana wangu kubva vauya kuZimbabwe. Zvikanzi nababa wangu kubva akumbira kuna baba zvikanzi ndokumbirawo kumbosiya mukadzi wangu kuti kana asununguka because kuti ndimuendese kumba azviita kuna munhu mukuru ariko anozomukwanisa kumubatsira pane zvanenge achida. Saka ndokumbirawo ndizotora sununguka zvikanzi baba wangu akabvuma. 9 months dzakwana bvarutumira mari vandatosununguka zvakanaka. But ndakapesera kutaura nababa vemwana wangu pandakasununguka chingowati ndane mwana anonzani. Zvikanzi mwana anonzi anyway. Ndakati alright kubva ipapo anozombotaura neni. Vakazoya mwana ne6 months. Vane 6 months kubva ndaenda kumba kwavo zvikanzi nini handichabuda wandoda mwana wangu. Ndikati alright. Saka ndokumbirawo noudza chii vabereki vangu ndikwanise kusununguka ndiende kubasa. Ndibve pamba. Kubva atouya kumba kwedu kubva ataurira vabereki vangu kuti mwana wenyu handichamuda asi mwana wangu ndikuita sei ndiri kumuda. Ndopandakati mwana ane 9 months kubva ndaenda kubasa. Ndakanoshanda naye ndaitengesa futi mvao. Ndakabva ndanoshanda nemwana wangu ane gore ne2 months vanamubvisa pamukaka pandadzokera kuna mama wangu. Basa rangu ranga rapera futi andadzokera kuna mama wangu ndichinomusiya ndichidzokera futi kune rimwe basa. Saka ndakati shande ukoko kubva ndadzokera kumba futi kuna mama. Ndadzoka kuna mama ndopandakati ndoita sekuti ndirambe ndakagara pamba azviite ndoita sei kubva ndati kune mumwe mwana wahanzvadzi iyo wangu mukadzi wandaiti tete ndokumbirawo nditsvagire basa kupi kuHarare ikoko ndikuda basa zvikanzi alright kwira mangwana chaiye mari yebhazi ndaiva nayo kwira mangwana chaiye uite sei uye pandakwira bhazi kubva ndaenda kumba kwake aigara kuAirport. Ndichisvika koko munhu pandakasvika kuAirport ndokwembudzi nehukuku kunongofamba mbudzi nokwaStreet. Alright. Ndichisvika ikoko ndikati ndauya po basa zvikanzi basa hapana asi toita sei tinokwanisa kutsvaga. Ndikati alright. Ndakagara nguva yakareba ndichitsvaga. Musikana pandakasvikira kwacho aienda kubhawa anga ine mwana. Saka anga kundisira mwana wake achienda kubhawa achidzoka asina kana chinhu asi anenge akadhakwa. Ifini mari yekuti mwana wake adye chikafu anga asina. Achingoenda everyday isusu taiswererawo chingwa nemwana wake ini nemwana wake neJulie juice ndataiswerera tichirarira iye achingoenda kubva achidzoka asina kana chinhu. Saka pane paimbouya neshamwari yake imwe so mumwe musi ndakangotiwo ndakagara ndikati ndoita sei izveso mama wangu vari kufunga kuti kushanda ndakavasiyira mwana wangu haana kana chekudya ndochiita sei. Kubva ndangotiwo iyewo aingotiwo paibudawo ndaiona hembe dzaipfeka ndaingopfeka hangu maroko angu malong skirt nematisheti kana mabhurauzi. Ndakabva ndatorawo zvaaipfeka achienda ikoko bva ndaisa mukati mehembe dzangu dzandaipfekeni. Kubva ndati kune mwana wake ndiperekedzewo kumba kushamwari yamama wako. Ndisvika ikoko kubva ndati shamwari
inini upenyu hwandiomera da kuendawo kupi kwamunombo. Aiwa Daisy, ndikureva kuti kunotengeswa huku nembudzi. Handi ndokunotengeswa huku nembudzi here? Ndokunotengeswa huku nembudzi kaku Epworth kana sakanganisi. Handiti ndiko? Ndokunonzi kana uri kuharara uchida kutenga huku kana mbudzi ndokwadzinotengeswa. Ndosaka ndabvunza. Enderera mberi. Kubva ndatongoti aiwa shamwari ndoda kuenda upenyu hwandiomera. Vatotongosiya mwana weshamwari mwana wemusikana iyeye akararamba mushamwari yake. Ine musikana yekubva tatoenda kutauni Harare. Saka kwandakatangira inini kuita zvinhu zvikunonzi kutiperari muHarare. Tipirari ibhawa iri? Ibhawa tipirari. Ndokwandakatanga kuenda nemusikana iyi. Saka ndangotoo ndichisvika kumba kwomusikana bva ndatobvisa zvihembe zvangu zvine ndapfeka dzemusikana uye dzaipfeka achienda kutauni. Ndopandakatangira kuita chihure. Saka mwana uyu wakasiyepi? Wakamusiyira mwana wake? First time yekutanga kwenda takamsiya aimbogara kumba kushamwari yake iyo. Saka takangomusiya akararamba aisingosarawo ega. Anga akura zvake. Alright. Saka ndopandakatanga kutotanga ipapo chihure. Kubva ndakagara 1 week ndadzokera kumba kwomusikana. Pandakazodzoka ndakadzoka ndichisvika ndichipa mari chikafu. Bva ndatoti ndakutakura zvinhu zvangu mablanketi angu nemonaki angu. Bva ndanogara neshamwari yake. Handina hangu kuzopedza mwedzi ndichigara nemusikana iyeye. Bva ndatotsvagawo yangu imba. Ndatotengawo chibhedha wangu. Ndokutanga kwandakaita ikoko. Saka iye mwana hama yako yanga kuti uyai kuti kusvika pinda muchihure basa rakanzikwira uye makwada kwakustorina. Aitoda kuti sare nemwana wake asina kubhadhara apa asingatengi chikafu. Exactly achienda kupawo. Okay. Saka ndakazoti ndagara ndaona kuti zvakurwadza 2015. Ndagara kuEpworth kusvika 2015. 2015 ndakazobva kuEpworth ndichienda kuPadzana. Ndopandakaona kuti zvogara ndega zvaita sei zvaoma. Nditsvage zvakurwadza plus zvandachiita zvakundirwadza. Nditsvagewo boyfriend inondibatsira. But ndakatsvaga boyfriend. But boyfriend yacho instead yekuti ndibatsire yanga ichitoda mari kubva kwandiri. Ndo problem ndine kuti ndikangowana kana kuti nditi nditsvage boyfriend inenge ichida mari yangu inenge ikwanise kundipa mari yayo. Akwanise kundibatsira. Ndo zvinhu zvacho izvozvo. Ndokubva wagara ndokuzouya kuno kuSouth Africa. Ko wakasvika sei kunoku uyo? Kunoku ndine imwe shamwari yangu yandaitamba nayo. Saka tangoti handina kutombobvira ndazvironga kuti ndoda kuenda kuSouth. Ndanga ndakuti zvechihure izvi zvakurwadza regai ndichengete mari yangu ndiite change money. Because hatidi kunyaipira nachihure kuZimbabwe changa chakurwadza. Anga $3 $3 bond. $3 bond? Kudhara madhezi akura anga 3 bond. Saka zvakurwadza but alright. Payanga yakuzouya kuma-30 bond. Kana ari ma-US yanga ari 2 years. Alright zvinhu izvi zvarema. Saka ndoita sei bva ndati arega nditsvage mari yangu ndiite change money. Bva ndatsvaga mari yangu pandailoja pepa nemwana walandlord mukomana bva ndati handikuona ndashanda mari iyi dai. Saka iwewe sanoita change money inini ndichitsvaga imwe mari. Kuti iwande ikawanda iwe uchienda nokunyi uchienda nokuta. Zvinofamba. Saka takangoti takagara masikati neshamwari yako. Vatotongoudzana kuti asi handikusauri. Vatotorongedza mabhegi edu fasta masikati. Vatotokwira bhazi rekuma4 manheru pambudzi. Mamune mapasipoti? Inini shamwari yangu yevana indi handisina. Saka ndandine 70 US. Saka 70 US waibva kuZimbabwe kusvika kuno ku70 US chete. Ndiyo ndevana. But shamwari yangu yakazondiwedzera mari. Takasvikira muJoburg. Saka yakazondiwedzera mari kubva muJoburg kuya kuno. Mamuchiziva nzvimbo ino? Inini ndokwandakaitira mwana inini. KuRustenburg munomu? But ndisinganyatsoziva zvandaigara kuLeader ndisinganyatsoziva zvakawanda. Alright. Especially mutoni munomu ndakangoya 2 times straight. Alright. Saka hapana chandaiziva. Munhu ataifanira kusangana naye sisi kuSouth kuno anga ari kuJoburg but akazotitransfera achitunza kuno shamwari yake inogara kuno. Saka tatakutana shamwari yacho pafoni. Ndiye akatotitambira asi akatitambira zvakanaka. Atimbofungidzira kuti yangatitambira zvakaipa. But alright wasikana mauya kuno mungutsvaga chii? Tikati asisi kutsvaga mari. Zvikanzi mari mautsvaga chirudzi. Tikati asi tiri mahure. Akatofumbudira pachena tiri mahure. Tiri mahure.
iyo futi ndo basa ranga akati neniwo akabva ati neniwo zvikanzi asi isusu hatikonsiushanda nemimi muchiri vana vadiki sitati kuri saka tokuendesai kwatinoziva kunoendwa nevamwe lockdown yange yakuda kutotanga manje apa lockdown yange yakutanga saka takangwa zve 1 week chete kubasa lockdown kubva yatanga kubva tagara kubva march april may june wangu kutanga kuuya ndopatakatanga kuuya basa kwacho tena ndopatakatanga kuja but atidi kunyeperana vedu izvi zvakaoma kuna vasina kumbobvira vazviita havo ka vasazviite because atidi kunyeperana zvakaoma unosangana nevanhu vanogona kungoti alright handei woenda kwausingazivi vanogona kukutorera kamari kaunako kese nefoni mumwe anogona kukurepa wakusiya mumwe anogona kutokubaya kana nebanga unoitwa zvinhu zvakawanda saka kuna vasina havo vasina mbobvira vazviita ka ndinoti musazviite because like right now since ndauya makuseni pabasa pangu panapa ndine 100 rands kubva makuseni sometimes ndogona kutoshaya shaya kana even kana randi chero ndodzokera kumba but ndikuda kudya ndikuda bhadhara renti mwana wangu anodawo saka veduwe zvakurwadza takudawo dzimba vedu kuroorwa chaiko kuroorwa tinotodzikamawo hatisi kuti tikuita zvinhu zvinekuzvida kutotambura ndikataunawo murume anototi uya ndikuchengeteka ndinotogara ndinotochengetekawo zvakangooma izvi saka una boyfriend like right now handina saka mukuita zvamunenge muchiita maclients anouya hapanawo kana client inomboti chirega basa iri ugare pasi ndikuchengete vese chinonetsa chikuti vese vanodaro nekuti vanenge vachida zvemahara kubva kwandiri alright vanenge vachiti kana ndikati alright eka vanenge vakungoya mahara but nekugara kuti munhu hapana kana chari kumbondipa nda kuita sei ada kungondishandisa chete pane abvunza danzi kukawana basa naiswiti kana ndikawana mabasa rikwaiti unotondichengetawo mwana inini ndine mwana okay pane umwe abvunza kuti what are your dreams naimeri chicha unoshuvira upon your life chisinei nevarume mukati chisinei nevarume mukati inini hangu kana chibvira akada kungozvitangira something chekuti ndingozviitira hangu ndingoitawo zvino wakasvika grade 3 unogonei veduwe zvakaoma inini kuti nditozoziva kuti munhu akanditaudza nechirungu ndopindura ndakatozivawo kutopindura chirungu nekutaura chirungu nekuona manageria nemaindia ndochakatoita kuti ndizoziva kutaura chirungu but kwete kuti ndonyatsogona asi munhu akanditaudza ndozvinzwa ene ndomupindura ndo panonetsa ipapo but aiwa hama dzangu ndaneta izvi handichada ndogara chingochemecheni every time kuuya kwacho kunotsvaga mari kwacho ndinoya but sometimes handiwane haiwa ndaneta inodiwa zvakaoma ndatoshaya kuti zvakaoma saka mamwe machallenges amunosangana nawo murodhi umu ndechi ndiburise kutika kwemakondomu uri kuchema sori pukuta musodzi usacheme makondomu anoputika anwe ende varume atinosangana navo hauzivi kuti murume yakamira sei ende hapana urwere runotaura kuti haasati amboputikirwa nekondomu chichirega kuchema chimbotanga handina matishu muno chimbopukuta musodzi usachema saka ndo mamwe marisk atinosangana nawo kuti iwo makondomu anoputika it's not safe it's risky saka zvinhu zvokungotiwo senge isusu takauya tichingoti arege nditsvage mari yestart ndikaona mari yestart uchibva asi haibatiki mari yacho its hand to mouth because manidzi acho everyday paunogara nokuda kubhadhara rent uda kutumira kumba uda mari yechikafu saka kuzoona ungana mari yachona panonetsa une vana vanganiwe ndine 2 chipukuta musodzi manje ukaramba uchema wakutondichemedzawo kana neni plus futi sisi chinorwadza pakuputikirwa nekondomu ndakati ndiri kuzimbabwe kurimwe rezuva
ndakaputikirwa nekondomu munhu akaprodusa ropa chakandirekodza ndikuti akandipa 2 US pandakazobudisa 20 US kuti ndirapwe akaprodusa ropa paimukondomu rakaputika 2 US asi ndakazotsvaga ya 20 US kuti unorapwa plus inini hangu dai zvazviri zvekuti inini ndozvichengeta inini nemwana wangu ndaiti mari yestati maybe ndaitsvaga ndikaiwana but muri yekumba kwedu yese yakatarisa kwandiri ndine hanzvadzi dziri kuprison like yesterday ndakatobva kumutumira 1100 kuprison achitei akasungwa akauya kunoku kuSouth 2007 but pesa apa anga singatori nekuti ndakatozongonzwa kuti asungwa last year saka pandakazongoya true very true hanzi kuchema kutorwadziwa nezvaari kuita achadi true saka pandakauya kuno kuinini last year ndakangomutsvaga paFacebook akangotanga nekunditi ndakasungwa shamwari zvakafamba so saka ndiringotsvaga mari ndichingotumira kwaari ari muno mujere muno South Africa kupretoria mhosva yake ndei ari kunzi akarepa but haana shit manje repo chero katumira mari yautumira ndei sometimes anenge achiti ndechikafu nezuro aiti maybe ndigona piwa bill saka gara mutumira 1000 asi kumashure kwesoko ndaingotumira akangopiwa 1000 iyoyo akangopiwa bheri iyoyo ngachitenda kumba vabereki vangu ndii ndinochengeta futi vakatarisa kwakubva kwandiri mwana wangu wacho ndine mwanzvadzi yangu iri kubrit sometimes zvakaoma anongoti sisi saka inini zvakundirwadza ndiri kuriska life yangu kamakondomu anotsemuka chichibhata ndina pandakambodyawo mari yangu ndichiti ndini riri kushanda regai ndidye mari yangu handina kana hembe kupfeka cheshe handitorina nekungoshandira vamwe vanhu saka zvakandiomira zvakaoma saka vana vako vanoziva manje kuti kunoku ndo zvaunoita hapana kana wani anoziva mufambi mangu hapana kana wani anofanira kuzviziva ya saka chero kuti unganze mari yekuti ndauda dzokera kumba nokuti kumba kwacho anenge achida chikafu anenge achida gurisa zvese zvinotonetsa saka unotongogarapo utongoomeka shati kuti kana wawana uchitumirako vari kuita chikoro chakadii magrade ari kuenda form 6 iyo gore rino ratapinda ari kutanga form ari kunyora the form 6 then mudi kwacho nakuenda grade 3 arudza kupi anza kumarondera utipe mapepa evana vako weform 6 newe grade 3 grade what grade 3 tione kuti akubatsirawo paschool fees gore rino ra21 usabhadhare 2021 yes anditi unondipa tumirwa zita rechikoro unoziva zita rechikoro chanoziva ritika phone number zita raheadmaster nephone number yavo phone headmaster because chida kuzokonfirma zvichokwadi mwana ari pachikoro apa here andiwaona then tomubhadharirawo anditi sure guys, this is the story that we have panapa asa mumborowo henyu mufamba musangana mama mashiri kuti anenge asasadi kubhadhara kana sendi akuda kutokurovera zvinotoitika zvozvozvo anti zvinoitika mumwe musi ndakatotorwawo nemunhu like akaita like mawonda fit mota akaita like iya timuona asetpeni ndakataura nemunhu ari kumberi handakuzoti mubhuti mune munhu vatotipinda ndapinda motataenda takuda ndichingoti regai ndibva pasite pamberi ndendere pamashure toane kuita zvatoishida kuita wana achitobuda kubhuti ikoko achindibata huro achindinongedzera baba vaida kutora chiya vangu achida zvese zvandaindi nazvo foni nechimari zvese nebhegi vakandisiya ndakashama but ava vakandirepa vari two but vakapfeka maprotect vanyepera vakapfeka maprotect muno muratsembeki aiwa zvakaitika alright hapana havo havakapfeka maprotect avo asi zvese zvandaiva nazvo ipapo vakatora zvese zvandaiva yova mwana kutipa zvidhura zvemari unopiwa feki mani musi apa hamugoni kuitaridza kuti muita seuti yakamira sei wani andisi ndakatorwa nemunhu akati andogesta akandipa 300 chidhura akabhuka 2 hours akandipa 300 chidhura 200 ne100 zvichitauro zviri zvidhura zvese ai anga ri 100 iri 300 chidhura asi munhu akandishandisa munhu ndakashandiswa anje zvekusvika gumbo rangu reguraiti rakurwadza uchiti 300 ndichiti imari kusvika kudai anzi zvakaoma saka apa pamunomira apa makawanda zvokuti munosvika kana 1000 chaiyo ende muri mari dzakasiyana siyana pane handiziti vanhu vanogona kuona here vari kure vanhu ava
vari kure foni inogona kusatora kwavari uko, vamwe vavo vakazara pabhawa apo, vamwe vakazara kumashure kwese uko. Mawandiro amakaita pane maZimbabwe ndiwo ainya kuzara pano, poita vekuLesotho, poita vemuno, poita vekupi maNigerians pano. Saka imimi pachenyu pakugara apo kwamune muchiita hamuna zvehondo dzekurovana kana kudii kana ku isu tine magroups pamaona patakagara apo ndo magarira tinenge takaita tingati vasipo ungani 3 kana 4 asi magarira mangotona hatinetsani hedu isusu, asi kune vamwewo ndofunga muri kuonawo pashedhi apa pakazara kapo pane vanotomborwawo ipapo vachigura mari chikomba. handizoziva hangu zvano. Saka muite maproblem ekuti chikomba chakauya nhasi chakakutora iwe chakaenda newe, mangwana chazoenda kunotora uyo munhu oti chikomba changu ndechangu. Hamuiti maproblems iwayo. Zvinotomboitika but sesu hedu isusu tikuziva zvatakavenga. Hatingamboti mweya uzi munhu auya kuzondi unless atomuruma wangu munhu yazozvitenga hapana murume umwe. Asi vari kwanozoda kuti munhu waenda naye iboyfriend yangu. Asi nekuti inini hapana pandingazombofimbiri kuti boyfriend yanhingi ndechingotsvagawo mari. Ko kuita nairo godo chairo, because ndanichitarisa paka vakawanda vacho vakazara panze apa, beat ndokunyika ipi kana kuti ipika, vese vati kurei, vechidiki muripo asi muri vashoma. Vazhinji varapa ndivana mai vahombe chaivo vakuru chaivo chaivo. Ingave challenge yeyi apa. Kwatoyato desperation asisina a way out. Because once wangochemberera muchihuri kuti ubude manje kuti achina pension ngaichi. Maneeds anongoramba chingoraiza and hafi akasiri saka ndiyo nyaya yacho nayo kuti vana vari kukura wo maneeds ari kuwandawo. Saka iwewo hauna any other way yaunokwanisa kuti chirege ndiite so and wakatozviudza kuti this is the only way that I can get money. And it's hand to mouth. Saka hauna zvaunoita, even nyange uchida kubuda chako ubuda wakabudika. Zvinotoda Mwari chaiyo. Vanosiyawo but Vaita, I don't know turi kubvunza upi because tine two panapa. Tine soft voice iri kumasure, then a little bit of a hoarse voice iri kumberi uyu mudiki uyu. Anditi hanzi pennight. Andizati ari kubvunzwa pande upi. Proba Maria munoita pennight mari. Oh, it depends. Makasa, it depends. Sometimes kana on a good day it's 700 rand a day. 700 rand on a good day. On a good day. Yes. On a bad day, 100 rand chaunogona kuenda nayo kumba. Or nothing. And unogona kuita 3 days usingawani anything. So unozowana Maria now covering up for my days. Marenda zenyu kwa munogara munobhadhara pamwedzi? Tobhadhara pamwedzi. All right. Okay. Sapaningwa kuzobata utenga food or utenga ukava pese pongo singabati mara. Kona pese pongo singawana ukaviridza. Hanzi 700 panenge pa vanenge vari varimi vangani ava? 14 kana ari mashort time. Kana ari mashort time 14. 14 vari. 50 rand. Short time. Because ndiye akataurwa nemwana umwe nesuro adachitaura nechikuza nezvake. Akati 50 rand nesuro. Hey, 14. Saka iwe angati experience yakakurwadza kubva pawatanga kupinda mubasa ichi unoti chandifi ndakachikanganwa chawakasangana kutigwa nevarume ava murodhi ndeipi yacho? Mumwe musi ndiri kuZimbabwe ndakatorwa nemumwe murume vanditi hande kumba kwako vandati alright tiri murodhi kuenda mumba kwedu pane takuda kuti tiende kuenda mumba kwedu yakabva tena valoka madhubha tanga umaisa mota uri mukati. Vana nini mumba kwake kuti ndiburukisa singati changa chimwana. Ndakangogara svikasvika neni mumba kwake. Mumba kwake kune mukadzi wake. Vasvika kubva andisiya ndagara mota. Vavhura gate vapinda mumba. Vatanga kupuputedza nemukadzi wake kubva auya mumota zvikanzi watoya nehure ungauya nehure wewe. Mukadzi uya saka ndakagara kumberi ndakadai so. Iye bva nekumashure kubva andidzipa. Mukadzi akabva andidzipa kuti ndichafema kuti ndichaite sei ari kumashure kwangu ndanga singachakwanisi. Iroro dzerera ndiri kangani ndichipedza ipapo mukadzi abva anzi nemurume wake unouraya munhu siya munhu kubva andisiya mukadzi uya
achingondisiya murume achatota bati futi yari yauya newe haana kudza kuti kumba kune mukadzi haana kundudza ende ndandisiri kuda kuenda kumba kwake akandimanikidza ndichipedza ipapo achindisiya mukadzi uya murume achidhiraivha mota achiti inini ndokuda mukadzi wangu haazvari saka ndandangobvuma zvezvo zvekuti andiperekedza ndidzosere kwaandisiya ndikati alright kana inini ndokuda ndoita sei ndokuzvakamwana mandikumbura ndiperekedze kumba but hura yangu yese yakatoita redi akandidzika ndichidzokera ikoko ndichisvika ndichiwana mumwe murume achiti andimba kwako tichienda kumba kwangu murume akandipa $2 US akatora nguva yakareba ari pamusoro pangu ndikati aiwa zvakwana zvandiri zvakwana ndakupa mari yangu saka hazvisati zvakwana kana uchida kuti zvakwana dzosera mari ndikati mari handidzoseri vandati ndingatibuda yanga akabata bhodhoro rehandasi dry saka akati unoziva ndoda kutema nebhodhoro riri ndikati kunditema ndaita sebva ndabvuta bhodhoro riri saka times dzandakada kuti ndichiloka dho ndiri panze akabva abvuta bhodhoro akabva andibata nekumashure besi ndandakabata bhodhoro achida kubvuta bhodhoro tantini ndabva ndarikanda kunext dho nekumashure kwedu achipedza apo bva andirova mbama bvatiza ndichidzokera kumashopusi kuyakuya ndabva ndasangana nomwe mukuwana bvata andikuba kwako bvataenda andi haana kuruka mufungwa nenyaya saka ndakabva ndati asaningadya mishonga here ndisikuziya iye anga ari mukorokoza maizvi aringabva adya mishonga inini ndirambe ndichisane nharo nevanhu nhasi hadisi zuva rangu kuti nditsvage mari ndigona kuraiva ndabva ndatora mari yabva ndamudzosera mukomana ndati otora hako mari yako enda inini ndaita sei ndakundikana ndipe zvakada ndikati handikwanise tora hako mari yako ubude akazondipa 10 bond but yanga iri 50 bond zvitema desiwa asi akazondipa 10 bond apa kuchiku chawo uye akareba kuti ndisane naye nharo kana kuti tora hako mari musiwo zvakaitika 1 day zvinezvo zvizvo zvakaitika 1 day hanzi anoshandira kuno kurustenburg pakona apa pakona vanoshandira kuno kurustenburg pakona apa baba Jaden zuva iroro ndakarodzirwa ndezvakaoma yo at least nyaya musangani nezvekuburitsigwa mafuti mushinzi amenoita iso pane mumwe akamboya chisheya kuti anzi tinoita zvekuitirwa tsvina tomamirwa kana kunzi vata uchihukura usiku hwese kana kuti chinenge chinzi nditsike negogo usiku hwese kana kuti unoenda kumba kwaimwe ndakanoona kofini rechimwana riri pamusoro pe ameno machallenges iwayo kumanigerians uko inini hangu handisati ndambosangana nezvi zvadaro ndingati kubva nditange zvinhu ndakangobutisirwa bank akawanda but sometimes inini pandinoanzi budget naruda upi apa handisi kuzati vari kuda upi iwe statesman wabvunza iwe uri kuda upi iwe uda upi iwe unoda upi statesman notora 1 kava budget notora 1 handiti munhu kana kandinyima mari ndotisana naye nharo bros zvimavanga ndida pana mwe anoti vakazonyimwa mari yavo but murige hamutangi mapiwa mari musati maningirira here mainda mumwe anogona kuti ndipe sometimes nde ndiri pamwe pekuti handikwanise kuti ndingamutisa nharo kuti mari yako handikukupa saka hai nini seni zvangu zvekutisa nharo nevanhu kana zvekurwa nevanhu handini nongodzosera mari handodzosera hawo saka munogara mobika sisi tinobika wokumba handiti zvakaoma at least hamunavo vanhu vatarafu muno muvadai right guys ndo nyaya yatatinayo iyi yama muchida pane ane mubvunzo here pane umwe ane mubvunzo pane mubvunzo ndamboona pamusoro apa ndaukanganwa ndakunge ndauisa musoro anzi uyu ngaite muroora wanguwo zvari kutaura uyu unozondibata kuseri ari serious nekuda kumuroora ke unongondibata kuseri wachandipa nhamba dzavo handitika hanzi hamusangani nevanhu vanoita zvekukudyisa here mumuromo blowjob kana tichidya mboro blowjob inoitwa necondom unoisa unopfekedzwa condom saka vanhu kune vanhu vanotoda iyoyo chete it's a service inenge inotobhadharwa short time anoda kudyiwa mboro i150 akandazosekafa kana singadi kudya haudyi asi kana 150 kapuwa unogona kutoidya inenge ari maminesi mangani zvino munhu anotunda nekudliwa here daimi sure zvakaoma
hapana kumira mushe. Asi kana wapedza vakona murume next time murume ndaruma nemistake. Zvakaoma. Saka imimi manje muleki muno mulese handi vati mari mudzimba kuningira mukati zvekubika muchitengesera vamwe venyu vasara muchiurara zvite zvinoita asi kutengesera vanhu vekaindi yedu vanonetsa especially munongoziva zvinongoita vanhu kuti they don't want to support their own. Tinomboita inombogadzira mafruits ndomboya ndotengesa ya ndakamboona mumwe musi zvimafruits wati zvichidyiwa ndiri muchisaluni ndezvako. Okay. Saka tinombodaro statesman ndo mandinogara muno muRustenburg munomu ndo mandinogara muno muRustenburg ndavanza uchitaura shona saka ini ndanchida kuti vabatsire kuti vaudzewo mwana waZuro yaya kuti vauye palive adi ataure vaumudzewo marisks aripo mukutaura imomo manje takatogara pasi takutotaura ino nyaya ndopandazobvunza kuti kuimba kambosvika sei ndobva tangaudza nyaya dzavo ndobva ndavaudzawo inini one kuti zvandiri saka pazoita one musikana mwanga ari muzimba asara akagara uko uyu anitofollowa diaries uyu anitofollowa yabva titi sisimeli ndokuzivai saka vasikana bva ngoteka mufote bhuku yakuzodi kuzotaura hanzi head household vanowana ma 8,500 kupi asi mukana basa remuzimba mudere mari yacho chikwachochengedza mwana unotorida andika taneta especially nini zvanguka ndotomboti sometimes kana because basa remumba unogona kupuwa 4.5 unogona kupuwa 5,000 usingabhadhari rent uchigarapo uchingoshanda ende mari yako kaunenge uchidya zvese mari yaya wapuwa kana 4,000 iyoka unongoisa pasi pepilo pera kwamwedzi wapuwa wozvibudza kuti ndikuita mwedzi wekutanga grocery rese repay yese wotumira kumusha woudza kuti the next 2 months handisi kutumira uchiunganidza mari yako antika wana mari yako manje wana mari yako yestart yakanyatsonaka manje and then you venture into business anomaona mama peti handikwanisi kukuedhai pano ndikakuedhai palive inobva yaenda nevolume yedu maedhi anonetsa ndikakuedhai I'll try to edhi but inoenda nevolume manje tinenge tisisina volume pamunodona tinenge tisisina volume pano hatichakwanisi kuti mundinzo tichitaura I'll try to bring you but ndogara ndichikudzai nyaya dzemaedhi hadziti that's why I use another phone that's phone inini because dzekuedha zvinonetsa izvi vaidha 8,000 ndekupi kunopiwa ma 8,000 inini ndosaziva vanhu vachipiwa ukatopiwa 4,000 inge uchitokora mari yakawanda dzimba waundopiwa ma 3,000 ma 2,000 amwe ma 1,000 chaiwo asati ndamboona nikirikiri ndiisei kuwhatsapp ndibatsire vana handikwanisa kuisei kuwhatsapp nekuti handisi pawifi ndiri motikari okay bye it's okay bye taurai matouya titaurai mata handizonzwikazve aiwa pamunodonha pachipapa tisati tisingasanzwi tese sorry aiwa titaurai sorry kana musingazozwa zvakatongofanana ndi matouya saka chero mukadonha still changu tisati tisinganzwi saka chitongotaura henyu mukadai mangondiudza kandisati pana nchiti edhi paipai kuti aiwa musauye kudaro tine challenge kuti chatira kuedhai but tine challenge yekuti muchingodonha tisati titaurai sorry inini achida kungotaura kune vana vangu handiti kuti machances aripo ngavateerere kuna SIS MELLY diaries machances aripo handitya but pasi pemwoyo pangu hazvisizvo ndachida kutaura handichakwanisa zvatodisturbika vana vangu teererai vana vangu muchawana mabhizinesi nyangwe kutengesa nyama nyangwe kuita sei zvinoita vana vangu vasikana muri vana vangu mese muri 2 I love you may God bless you. Thank you, Mama. I love you. Zvandandida kutaura zvandandida kuzvitaura kuseri kuna SIS MELLY before nezuro ndakavafonera kubva nezuro zvokuti nanhasi vangadai vachikudza message handiri kutaura nhasi ende vanhu vese vari kundiseka vari kumheno zvavari kuseka kwavari kundiseka uku
I know, but ndine messages because I was there. Taura yenyu mama message tipe yenyu vanhu serai nawa vari kusesa malaughing emoji kuseka. Taura message yenyu. Handidi. Ndozotaura nevana vangu kuseri. Torai nhamba dzevana vangu, torai nhamba dzevana vangu ndotaura nevana vangu kuseri. Namba yako inochi. Vese vari 2. Musataure panhamba, musataure pana. Chinyorai vana venyu vari kupai nhamba, chinyorai muzovabata kuseri vana venyu. SIS MELLY. Imimi ndimuri kuhosta. Ndimakatsvaga vana ava, ndimakaona vana ava musaluni whatever. Munoziva vana ava. Mozonditsvaga kuseri. Ndotaura nevana ava. Togara nevana kuseri. Mira. 0658 44 63 70. Yeah. Zita. Mary. Tati Mary andi. Right. Andikora wakadhakwa. Yako inoti china. 064 Kora. 31. Zvino ndokuti ndadai vanhu vachimbozoti handioneka. Getu. Anzi Kora kwana. My God, Kora was the God. Ndapina muzotora nhamba dzevana venyu apa ndapina. Ndapiswa kuseri ndosaka ndichitaura ndakafonera kubva na4 AM SIS MELLY. Because ndakupiswa nevanhu. Ndakutsvairwa nevanhu apa. Tarisai mameseji ariko kumusoro kunzi ndakadhakwa. Riri?